Kazan was soon that he. My titty never should to rush in a puzzle. Then I'm just breaking as it. Tatelicious as it were mentioned. Rinopenga here benzi iri? Anopenga here munhu anodzoswa godo? Pese pese poita ka live kako heya na Jodza na Jodza. Mufesi anorwara. Tadza kupedza live yako usina kumbomenshena zita rangu. Jodza Jodza. Inini siyana neni mufesi anopenga. I mean, Jodza Jodza, pesa pesa Jodza Jodza. Na tura nina manaka uyu mfesu ya nchado tura nayo. Ndasiana naya ya nchado mbo tura nesho haki. Pozi, funguwa zaka zinombo kwa na check check. Anu kupata nizira. My titi, nyaya yeva, nwarukurara naye, nyaya chichi. Ukada kueza, kuda kupata nyaya zaje zaru utaura zeseka. Unyasa unoti ameenu mapirisa haku unota runga mapirisa mando ipi cheche. Aka hafa brain mfesu. Arutara nisha tati, nisha arutara nisha my titi, arutara nisha madam bossi, arutara nisha Jodza, Jodza akupindira papi, arutara. Aba mumanu soka unusha uti zvumbu famba seche kuchaku. Kana kuchi, I know kuti uchatera live yangu ine iswaga. Chibwasiana neni zvachose, siana neni. Hanzi chi? Ndeni kwa anonzi bulletu. This would arrange a tatepan up. Tatel Arufan, where to reach moon, Chucky Jun the swaggage. Benz Remoon. Jima recruitment, Jean Jacatongo, Jacango recruiter, Kandra Kandra, my Facebook, Momo, which is Chinjevan. Manja Chinjis, where Jinunana swagger. It's what Trivan Vacaquana, Trivan Maninje, Zacaquana, Chacho and Funga. Tinofananana swaggers. Munhu anokwanisa kungochinja brenje nemunhu akafa kudhara. Ine zvinanga-nanga nemukadzi wake waari kuswero shura-shura nepamanhengirini. Nyangu kunzwa kuti makanetsana zvisvika papi nemukadzi wako. Ndipapo unoenda pa-live uchinotuka mukadzi wako. Ndepapi paunoti watuka, unono, zvinoitwa nana Tatelicious zvokuti anoenda unotangotuka mai vake pa-live. Chauri kutukira mai vako pa-live ndechei? Taura na yuko na maewa koko. Uyatura nyadza uti content. Andina content, ndi nongo taura chete, nongo ya nongo taura chete. Zoku kazira ma content iso, ndosu neta seo. Strona, nongo ya nongo taura chete. Tutongo ya tutu taura, no content yedu yoyo. Ya utongo ya tutongo taura, yo uchito terera, uchito isa ma comments. Ndosu ati tuto taura iso zosu. Nai, munhu anotadza anoshaya nguva chechei yekutonoswera kunorara. Ano batanidza nyaya kuti hey my Tatelicious, hey madam bossi, hey my titi, hey Jodza, hechi uya nenyaya one sha. Kana uchida kutaura nezve ma live zvikaizvo, uya uite nezvenyaya one yaunotaura kuti no ndakandangana nenyaya yakati. Kwete uda kubatanidza nyaya dzakazara kuzadza bhegi renyaya zvisina kana zvazvinoreva, zvisina kana zvazvinokwana. Ungofana na zimai rako ero Tatelicious. Muna anono tukwero no chaga Zvigunduru remurungu. Ma streets ya kuSwidenu. Achaga Zvigunduru remurungu ma streets umakamana. Uwe ya ndi yaru. I think comic pastor ndo dotara nao guys. Comic pastor ka. Avaru kita jumisirife. Aru kutonga jumisirife. Because ka kutaura chokwadi cheko ka Tatelicious anofanha kunga achipuwa maawards. One anofanha kupuwa awards yekuva very dangerous. Imwe yacho anofanha kupuwa ka ndeye kungova neushingi obva apiwa imwe
imwe yacho yekuva I think ndiye munhu anokodzera kupuwa award yevasikana vakanaka muZimbabwe. Vakanaka runako chero chero rokunaka chero kufesi Tatelicious anokodzera ipapo. Because pfungwa dzake unozotika munhu chinoitika pana Tatelicious ndechekudai o. Munhu anoita Ushingi kana kuti anyatsoita kunyatso kuva ndoti Ushingi wake hwakasangana. She is so dangerous. Amana mi anibogara pasi. Regagare pasi guys. Regagare pasi. Ah, Tatelicious ane ke guys. One. Ane ke. Ane love. Ane Ushingi. She is so dangerous. Ma awards aya ari kufanonga achipohwa Tatelicious pafeja pacha epoka. Tatelicious ari kufanonga. Tokumbira kuti guys mese muri muma comment section ka ngatitaure na comic pasta apo Tatelicious award please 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 rekuva neushingi hwokusvika pakunotora chigunduru mustreet. Amana azviitwe nemunhu wese wese zvekuti anonotora chigunduru mustreet. Anochinyurura mustreet, onochitora, onochigezesa mba make, onochivhurira shawa kuchikwesha nemvura yakaboila. Kwakuchitanga kuchivhunura achibvisa ndebvu dzacho, achibvisa bvudzi rechigunduru. Muchiona imimi pachena, muchiona hakuna munhu ane ushingi wakadaro muZimbabwe. Musikana cheche kana kuti mukadzi angaita ushingi wakadaro kauya andamutadza uyauya uya ane ushingi uyaya anodeserva kupuwa award. Comic pasta ka chikumbiro changu, chikumbiro chikubva kuna Jodza chete chete ka kuti please ingadai mango wanawo nyasha mango pao Tatelicious award. Andichi andi swaga andi square to the queen and we are watching swaga mu watch is swaga anotora zvokupenga wese ne naye anorwara andi china na mwana wa Julie yes mwana wa Julie. Amana tiri kutaurawo nenyaya panapa ka ndiye kudai o ndokumbira kuti mafans angu ese muri kundiona ndichitaura kudai o kuti tine chichemo chatoda kusvitsa kuna comic pasta kuti Tatelicious tinokumbirawo kuti Tatelicious vamupo award rekuva so dangerous. She is very dangerous and she is so caring and she is full of love. Kana akupa love raka anoripa zviri so dangerous. Guys akuna ndataura ndikati hakuna mumwe munhu muZimbabwe, mumwe munhu mukadzi wamakaona muZimbabwe anenenda onotora street kid. Ontra street kid oripinza mumba, aripinza mumba anoritengera chikafu anorita se apedza kudaro ka obva arara naro pa live. Palaivi chepo chepo. Piano dzotanze hatiri mamba anzi tiri mafanzi aswaga. Uri mafanzi aswaga. Swaga ari kuita live izvi but uri kwangu kunoko. Munoda nyaya yepi? Anzi tiri mafanzi aswaga. Swaga ari palaivi kutaura kunoko izvi so. Enda kunoona swaga izvi so. Ukutadza kuenda kwaswaga uri kwa Jodza chete chete. Jodza to the world. Pano vanhu vanoda nyaya yako mana izvozvi inguva izvozvi kaipotesa time izvozvi 2351 uri kuti ukamhanya kwaswaga obva wamhanya kwaJodza uri kuitei panapa yo uri budo kwaswaga yo. Ati Jodza kwana takuda kurara akomana akomana ati apedza woswaga apedza. Swaga apedza mamuna Jodza imbomushedzai kuno swaga. Ndoda kutaura na swaga guys, ndiri kukumbirisawo kutaura naye kekupedzira. Ndoda kutaura na dziri kupi nhamba dzake, ndoda kumufonera futi. Zvinamba zvake ndichinazvo here? Ndiye mumwe ndorimwezi enzi wo futi ndoda kumudzota asataura nezvezita rangu futi. Chichiriko icho chisati chapedza ichi. Chikuti chikochi asati apedza apedza achapedza handizitarise nhamba dzake.
hapana chinenge chaneta ma chinenge zvinotichenja kubuda ropa munhu meso achitano buda ropa munhu kampese ya pese antorwara atorine problem ngantsvaga number dzake ndotomfonere ndinzvuta siyane neni futi tinototanga imwe live nhasi izvezvi ndototanga imwe naswaga izvezvi nandati ndada kusiyana naye ka but manje anoramba ndaona live imwe yamboita ka Jodza Jodza ezvine zvakuita imwe Jodza Jodza again bomfonera nimbotukwa hanzi chi and a week press 1 ah voicemail menta try imwe acho ndopano zvitanga kuramba kapepe kuti hanzi hena ndinomboku ignore nini daira ko yangu apa swag tipedzerana and tomfonera kana itoita video call nhasi ndotoita video call naye tenda video daira phone yangu umfonera izvezvo ngadirect phone chake munhu anoita 2 hours akamira tonga kuparidza vhangeri aitosada bhora munhu akadaro ii aitara ndianza namuna gagwa ndianza namaititi ndianza naana amaititi vakakundikana neupenyu kutadza upenyu kusvika pakukumura hembe uchikumurira munhu murume kukundikana neupenyu ndakunzwa zvangu uchitaura rubbish dzakwanzi hanzi ye achisi kudaira foni kutya kudaira foni inini ka chinoitika pamuri guys ndechekudaiwo the more yatinoteerera vanhu vanenge anaana swaga sometimes vaive nana Tatelicious tinoto we need to pray guys titokumbira nyasha kuna Mwari kuti vatibatsirewo kuti nzeve dzedu dzisanyanya ini munhu anonzi Tatelicious uyaka handimuteere uyaya ndotoita zvekutoti ndikatonzwa kuti pane nyaya yatotaura yakati ndotogonozongoendawo ko kutongonoonawo nyaya yake ah nation vaive vafona manje vaita kufona ndodaira here guys vari kufona nation hello kwa muchatauri futi makukata madi mataura nai vebaswa ganation ndofunga vachafona futi vangasati vagadzirira so anzi ma audio kandiseke nai Jodza muda undiseka ndichishout wakaini muda undiseka ndichishout wakaini kashinji ukaona wanhu vanoya vachindishout dai vachinditi hanzi ye Jodza Jodza what ingochani dzadziya ngochani dzedza bva kuna swaga kundosaka mune muchishandisa zvidoma zvema accounts munenge matiza kuna nhengirinoko anzi fona timfonere ana airtime callback o ana airtime okay anotaura akauti handina airtime ndomufonera rega ndomufonereni anongotaura kuti handina airtime ndokufonera back akufona newhatsapp